pamusoro tinokuchingamidzai kuchirongwa ndicho chimwe chete icho, tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi tiri kuda kupinda munhaurwa yekubvunzira. Vamwe vanoti kuvhunzira, vamwe vanoti kukumbira dare, vamwe vanoti kuvhenekwa. Muzvirongwa zvapfuura ndakanga ndiri kupa foundation bwaro. Takatatana nenyaya yedu yechivanhu chedu. Ndikati chivanhu chedu chine mipanda yakasiyana siyana, chine zvikamu zvakasiyana siyana, chine mitezo yakasiyana siyana, chine mabranches, matavi akasiyana siyana. Saka pamwe munombona ndakambobata tsika dzedu, pamwe unobata zvechitendero, pamwe unobata zvemafungiro edu, zvakangosiyana siyana zvingodaro. Asi mukati meupenyu hwedu, nhaurwa yekubvunzira kana kubvunzira inhaurwa yakati simbei. Vazhinji vedu kana tasvika panhau yekuvhunzira kana kubvunzira, vanongofunga kuti inhau yekuti ndaita mari yangu yedare, ndotoenda kuna sekuru kana kuna mbuya, ndonokumbira dare, ndasvikawo pano ndoda kubvunzira, tatopinda mudare, zvinoitwa mukati medare zvoitwa mukati medare, ndotodzoka ndoda kumba kwangu. Kubvunzira haisisiri kana kuti haisi nhau yokungopinda unje mudare zvotopera zvakadaro. Pane zvatinofanirwa kuziva kana tichipinda munhaurwa yekubvunzira. Pane zvinhu zvatinonyatsofanirwa kuziva, zvinhu zvinoitika tisati taenda kunobvunzira, zvinhu zvinoitika tichibvunzira, nezvinozoitika tapedza kubvunzira. Zvinhu zvinofanirwa kuzikanwa izvozvo kana tiri kunokumbira dare. Ndizvo zvinhu zvakatikoshera kuti tizive kuti dare redu rafamba nemazvo here kana kuti harina kufamba nemazvo. Munhu usati wasimuka, wasangana nezvawasanganzana nazvo mukati meupenyu, wafunga kuti wagara pasi ukati ndinoda kunobvunzira, kati ndoda kufamba, makambofambira here nyaya yenyu? Ndo chimwe chivanhu chinotaurwa, kufambira dare renyu, nhaurwa yekufamba. Wafunga kuti ndoda kumbofamba. Chikuru ndechekuziva dambudziko rako, kuziva chauri kuda kufambira, chiri kukunetsa chii? Urwere here? Inhaurwa yepfuma here? Yekushaya mabasa? Ndezveimba here? Murume aenda here? Mukadzi aenda here? Chii chandiri kufambira kunobvunzira? Ndizvo zvinotipa kuti tizive kuti dare iri rafamba zvakanaka rikati harina kufamba zvakanaka. Ndisingarevi kuti uchisvika padare ungangoudzwa ipapo kuti imi chamafambira pano mafambira nhaurwa yemurume akaenda. Hongu, vamwe vanozvigona kutaura vachidaro, vamwe vanozvipiwa vakataura vachidaro. Asi kuti nhaurwa idzi dzaunenge wafambira dzinofanirwa kubuda. Nhaurwa inenge yakusumudza inofanirwa kubuda mukati medare. Kana nhaurwa yawafambira ikasabuda mukati medare, pane dambudziko ipapo. Asi ndichazvidzokera futi nhaurwa yekuti zvandafambira zvinofanirwa kubuda mukati medare. Saka kuti ndizive kuti zvabuda kana hazvina kubuda, ndekunge ndichiziva dambudziko rangu, ndokunge ndichiziva zvandafambira kunobvunzira, ndiko kuti ndizive kuti dare iri chokwadi rabata zvandanga ndiri kuda chaizvo chaizvo. Ndiyo nhaurwa iripo. Ziva dare rako. Chimwe chepiri chatinofanirwa kuita kana tichida kunobvunzira kana kunobvunzira, inhaurwa yekukumbirira. Iyi nhaurwa ndakamboitaura in detail, handisi kuzopinda zvekare mairi, asi pane chimwe chinhu chandinoda kutaura pamusoro pacho. Kana tichienda kunobvunzira, zvinoda pakunokumbirira paya, ndakambotaura nawe yekukumbirira. Kazhinji tsvaga kashereni kako, ingava ka 1 rand kana kuti ka 2 rand kana kuti ka 10 rand, handizivi kamari kaunenge wawana kadiki, asitaura mari hombe. Chero dola mari yawawana. Mari kana une ndiro yako woisa mundiro, kana usina ndiro woisa parupasa, kasina rupasa woisa mari pasi. Kanda fodya uchikumbirira pamari yaunenge wakaisapo, ndiro badza redu richada kuzosakura iri. Ratinozoti badza riya ratichikanda tichidini tichita, nhaurwa iri pamari yaunokumbirira nayo. Kati vakare vaigona kutora chimwe chipo
chipo chidiki chavaigona kutsvaka chaikwana mundiro, chaikwana kuenda apo, chaikwanisa vamwe makambozva zvinzi vaigona kunokumbira neshizha. Hazvirevi kuti vaikumbira dare neshizha, asi vaigona kutora shizha vokanda fodya pariri, vachikumbira dare kwavari kuenda. Kuti vana sekuru tambofunga kufamba uchikanda fodya yako paMaria, haisi mari yakakura. Tambofunga kuti tifambe mumhuri maita urwere, mapinda vazukuru maita dzihwa, vazukuru taona kuti urombe hwanyanya, tarisai muone imba yangu yaparara. Uchikanda fodya paMari, uchitaura nevekwako, uchikumbirira, uchikanda fodya paMari. Ndati haisi mari yakakura zvokuzoti ungatopfumisa n'anga kana tisekuru kana mbuya nemari iyoyo. Mari iyoyo kana kuri kuenda kuna sekuru, kana sekuru vachiti dare ravo, kukumbira dare ravo $5, $10, $15, $20, une $10 yako uku nekamari kaya kawakumbirira nako unozvikanda zvese mundiro. Mari yawakumbira nayo haisi kuti uri kuenda kudare nhasi wotokumbira nhasi makuseni, unorara wakumbirira nekamari kaya wakanda fodya yako pasi. Vamwe unoona kutoita mazuva wakanda fodya paMari yaunenge uchikumbirira kuti ukwanisewo kupiwa zviroto zvinokutaridza kuti kwandiri kunofamba ukuona sekuru zvichange zvakaita sei. Vamwe tati vaigona kutokumbirira neshizha chairo vachizondorisiya futi mundiro yavasekuru. Zvinhu zvinozikanwa nen'anga izvozvo kuti ukaona pauya mari yedare neimwe mari diki iripo, muzukuru anenge akumbirira kumba, ari kuzvisanganisa mari iyoyo yakumbirira kumba nemari yedare ozvisa mundiro, oti midzimu yekwangu ndizarurirei dare rangu rifambe nenzira yakanaka. Kukumbirira dare ndozvega zvandanga ndisina kutaura muchirongwa chapfuura panhau yekukumbira dare, kuti tinokwanisa kukumbira dare redu tichikanda fodya paMari, $2, $5, $1, haisi mari yakakura, inenge chingova mari diki yokukumbira nokuzivisa vekwako mafambiro kuti ndichada kufamba, ndichada kunokumbira dare rakamira rakadai. Ndiko kuti tipinde mumadare zvakanaka. Tobva tofamba, kana zviri zvemazuva ano mari iyoyo hausiwo unoishandisa. Wakumbirira pa$2, wakumbirira pa$10, wapinda dare nedzimwe nzira, asi pane mari yangu wakumbirira. Ndiwo mari yekuti kana pane munhu anotambura unogona kudarika uchimuti $10, kana vanenge vane ndiro uchikanda $2 ya, ndo zvinoitwa mari yacho, hausiwe unozoishandisa. Saka tiri kubvira kune vamwe vanopinda mumatare nedzimwe nzira kuti kana takumbirira pamari ozoti ko mari yandozoita sei, ndo mari dzaunogona kunopa kune vanotambura, hausiwe unoishandisa. Unotozonga kuti asekuru mari iyi yandanda kumbirira ndakunoipa vanotambura. Tabva panhaurwa apa ndaitaura before tisati tapinda, tisati taenda mumatare edu, takupinda mudare redu. Ndezvipi zvinoitika mukati mematare? Pamwe tafamba taenda kuna sekuru, wanza kuti hakuna sekuru vari kuMozambiki, kuna sekuru vari kuChipinge, kuna sekuru vari kuGokwe, kuna sekuru. Vamwe vana sekuru vatinosvika pavari ndiana sekuru vanotyisa. Asizve iwe hausi kuenda kuhondo kaiwe, hausi kuenda kunouraya munhu, hausi kuenda kunorwa, hausi kuenda kunoponda. Chikuru kana uchinge uchienda kudare uri kuenda kuna sahwira, haufanirwi kurohwa nehana. Chero wapinda mumba yakaita sei, imba ine zvinotyisa zvakaita sei zvawapinda mairi, zvinotaridza kuti hapana pawapinda pane imwe n'anga isingaiti. Hausi kuenda kuhondo, haufanirwi kurohwa nehana. Ndo chinhu chokutanga, usarohwa nehana, nekuti hausi kuenda kuhondo. Chero sekuru vari kudanwa vachibuda nedzimwe nzira vachitaura chinhu chausinganzwisisi vachiita sei, hausarohwa nehana, hausi kuenda kuhondo. Hauna kupinda muhondo, uri kuda rubetsero. Hapana need yekuti urohwe nehana, iwe uri kuda rubetsero. Kana ukatya ukavhunduka, zvinoreva kuti zvizhinji zvichabuda ipapo, chero usingawirirani nazvo uchangozvigamuchira.
Saka chero ukapinda mumba yeng'anga yakaita sei, chero ukapinda mumatare akaita sei, usatya, usarohwa nehana. Chero ukasvika pane n'anga inoti muchiri kunze kwomusha uko munotambirwa netsoko, hazvityise izvozvo, nokuti hausi kuenda kuhondo, uri kuenda kunotsvaka rubetsero. Saka ndechimwe chinhu chakakosha tichinge tinosvika pakati pematare edu. Wapinda mukati memba yasekuru, wapinda mukati memba yambuya, wapinda mukati memba, usazvishopere. Tine dambudziko hama, izvi ndakambozvitaura muchirongwa chapfuura, rega ndizvitaure zvakare, zvevanhu vanozvishopera. Chero ukanzi munhu anoona sei, iwe usazvishopere. Kana uchipinda mudare, pinda unyarare, unzwe zvichauya. Ndakambotaura kuti kune vanhu vanoti vachipinda mumatare, kana kuti vachida kutaura newe, sekuru, ndisekuru Makoni, sekuru, ini ndine dambudziko, ndakanzi ndine mudzimu, saka uchadirei dare? Ndakanzi mai vangu vanoroya, uchadirei dare? Sekuru, ini ndine dambudziko, babangu chavo takazona kuti vakabata-bata, saka uchadirei dare? Kana uri kuenda kudare, uchinopinda mudare, hauzvishoperi. Unopinda mudare kana uchida dare, unopinda mudare wogara. Kana sekuru vari kudanwa, kana dziri hakata, hatizivi kuti vanenge vachishopera nei. Ngavaite basa ravo, vokuudza zvavari kusangana nazvo mukati medare ravo. Kuti mukati medare rangu ndiri kuona zvakati nezvakati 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 nezvakati. Iwo ndori kuziva kuti zviri kuonekwa izvi zvaonekwa nasekuru zvinoenderana here nezvandafambira. Nokuti zvekare variko vanozosvika pakuti dare ravafambira riri kubuda harisiro. Wafambira urwere, makutodhivhetwa attention yenyu kubva muurwere, makutoenda kune zvimwe zvinhu zvisinei nezvawafambira. Zvinhu zvinobuda mudare zvinofanirwa kuve zvichienderana nezvinhu zvaunenge wafambira. Asi handi zvese, nokuti zvimwe zvinogona zviri zvinhu zvausingazivi, zvazongobuda mudare iwe usingazvizivi. Asi zvinhu izvozvo ngazvikupe mhinduro mukati mezvinhu zvinokunetsa mukati meupenyu hwako. Zvinofanira kunokupa iri mhinduro kuti saka zvinhu izvi zvinosanangura kuti zvandikusanganzana nazvo zvinhu zviri kubva pamatambudziko aya. Ndo chimwe chezvinhu zvinoitika tiri mukati medare. Uchipinda mudare, haupindi nekunobvunzwa mubvunzo. Mibvunzo inogona kuuya hongo, asi haupindiri mudare kunobvunzwa mubvunzo. Uri kupindira mudare kunotsanangurirwa. Watsanangurirwa hongo, ungabvunzwa mubvunzo wokuti ungati hongo kana tukwete, kana kuti asi isiri mibvunzo inopa munhu zvokutaura. Munhu uchangotanga kupinda mudare hautangwi nemibvunzo, unotanga kupiwa iri tsanangudzo. Kare kutoti kubvunzira zvinhu zvaizouya tsanangudzo yaitwa. Chaitanga itsanangudzo, wapiwa tsanangudzo dzako, pozoitwa nhaurwa yekubvunzira. Ndo panenge pane mubvunzo, pamwe sekuru achikubvunza, mbuya achikubvunza, wochibvunzawo. Ndo chaizvo. Asi tangobata zvekubvunzira, tangobatanidza zvese tsanangudzo nemibvunzo. Asi mibvunzo ngaiuye tsanangudzo dzaitwa. Hatingatangi kuti munhu achingotanga, chandingatanga ngobvunza chekuti mune mutupo, munoera mutupo unonzi chii? Zita ndiani? Kana tiri vanhu vehakata, nekuti tida kubvunzira nezita remunhu kuti muno mapinda nyati, mapinda shumba, mapinda gumbi, mapinda chikona mombe, matare ake akamira sei? Tokanda edo hakata. Ndo patogona kuperera ipapo. Asi ukana yakuitwa mibvunzo nemibvunzo, iwe ndiwakungopindura, munhu wazopa tsanangudzo pekupedzisira. Ziva kuti wazvishopera. Mibvunzo yese yawanga uri kubvunzwa yanga iri kuvaka story, imwe nhaurwa yanga iri kuvakiwa ipapo. Saka chinotanga itsanangudzo. Papedza tsanangudzo mozobvunziwa. Asi mibvunzo haifanirwi kunaya kwauri kudai. Mibvunzo inofanira kuve limited. Kunyanya mibvunzo inobva kuna sekuru kana kuna mbuya, mibvunzo iri limited. Ndiyo inofanira kuita mishoma. Mibvunzo mizhinji ingakwanisika kubva kwauri kana pane zvaunenge usina
kunzwisisa mukati mematare. Wapinda mukati mematare, matare ari kufamba, zviri kubuda mukati mematare hausi kuwirirana nazvo. Naurwa kana muchibuda zvinhu zvaunenge usiri kuwirirana nazvo zvausingazivi, unongoti izvo handisati ndasanganisa nazvo, kana kuti kwete izvo handingazvizivi hangu, izvo handisati ndasanganisa nazvo. Rimwe dambudziko nderekuva confrontational kana zvinhu zvisiri kubuda sezvatinoda, kana semaziviro atinoita, kana semafungiro atinoita. Asi ese matare anobuda semafungiro aunoita. Wongo tinogona kuti naurwa yokuti ndafamba kuchibatwa mbuya vanoroya usvika mune imwe dare haisiyo naurwa yabatwa iyoyo, haikona kuva confrontational. Matare anoda respect pakati pasekuru nemuzukuru, ndiko kuti nhaurwa dzedu dziende zvakanaka. Chero uri kuona kuti zvino munhu uyo ari kurova dondo, kana kune dondo chachari, kana sekuru vachigona kunzi vanorova dondo, ava sekuru ava vari kurova dondo. Don't be confrontational. Matare ngatange zvakanaka, apere zvakanaka. Varasika zvavo, munongoti makuenda kumba kwenyu kuti hatisati tamboona sekuru vanorasika sevaya, sekuru vaya varasika. Asi munongoti tatenda nedare zvakanaka hazvo. Chero riri dare rekunyepa, nokuti tinadzo n'anga vana sekuru makoni vanongonyepawo kuti ndiri n'anga, iye asiri n'anga, kuri kutsvaga kurarama, kutsvaga kutorera vanhu mari. Don't be confrontational. Chero wazviona kuti hapana zviripo apa, chandingatotuka midzimu yangu yandiendesa isina kunditaridza pandakumbira dare, ndabva kukumbira dare kuti ndikumbira dare ndichada kufamba, midzimu yangu yose anditaridza kuti aiwa kwauri kuenda uku hakuna chinonobuda, nokuti ndakataura dzimwe ndakataura nezvehope dzaunogona kuwana kana uchinge wafamba, hope dzaunogona kusangana nadzo kukutaridza kuti kwauri kuenda uku dare rako richanofamba nenzira yakanaka. Saka ndechimwe chikamu chinogona kuitika. Tisava confrontational mukati mematare, ngavarasike, ngavapedze, maita zvenyu basa, mobuda moenda, hauna chaunobva mukati medare. Zvakangodaro zvakabatana ipapo, tikutaura kuti kana dare rese raitwa, ngative vanhu vanokwanisa kutenda dare rinenge raitwa. Kana dare rapera, wanaona dare sekuru vapedza dare ravo, maita basa, tatenda. Kana pane zvamunenge mukurukura, dare rese rinotendwa, rarasika, rapinda mugwara, maita basa sekuru, maita basa mbuya, rega tichimbonotaura, tichimboona kumba, tione kuti tingazvifambisa sei, dare rese rinongotendwa zvakanaka. Ndochivanhu chete, ndikutaura chivanhu, handisi kutaura zvekuti mazuva ano kwane mbavha, mazuva ano saka hatifaniri kunyengera mbavha. Ingoita kuti zvinhu izvozvo zvipfuure, wobva waziva kuti pandapinda hangu apa, asi yei apa midzimu yandirasa, iwe unongozviziva wega, asi zvangoperawo zvakanaka. Iwe kana wava kumba kwenyu, kana manga maenda semhuri, munogona kudhiskasa zvakanaka, motaurirana, paya hapana chabuda paya, ngatitsvagei pamwe. Ndo zvinoitwa matare kana achinge sekuru kana mbuya vapedza dare ravo. Chimwe chokupedzisira chakakosha kana tichinge tabva mukati mematare, takutaura zvinhu zvinoitika after matare, zvese zvinoitika after matare. Tichinge tapedza dare redu, tadzoka kumba, ngatizivisei vadzimu vedu kuti tadzoka, iwa tafamba zvakanaka, vana sekuru tadzoka, tamunomumba, nhaurwa dzatanosangana nadzo dzakamira dzakadai. Imi ndimoziva nhaurwa dzenyu vana sekuru, imi ndimoziva nhaurwa dzenyu vana mbuya, imi ndimoziva nhaurwa dzenyu vana nyati, imi ndimoziva nhaurwa dzenyu vana moyo. Ndo zvatanosangana nazvo izvi. Kana zviri zvinhu zvokuti zvoda kugadzirwa nasekuru, zvimwe tachizviziva kuti tasingazvizivi, imi chititaridzai gwara rokuti tifambe naro tigadzirise zvinhu izvi. Saka maona kuti tinokumbirira pekutanga, topinda mukati medare, toita dare redu, tadzokera kumba, tinonozivisa vadzimu vedu. Vazhinji kana dare rangopera, vanoti zvatopera ipapo, wedza atsamwa, agumbuka, aita sei, zvaitika kuti zvamufadza, zvongopera, hadzoki kuvadzimu kuti maita basa mativhurira, vekwedu mativhurira, taudzwa zvanga zvakavanzika. Nokuti zvimwe zvinhu kuti muudzwe chokwadi, vadzimu venyu vanenge vavhurira n'anga. Nokuti midzimu inodyidzana, akamutaura midzimu yen'anga inodyidzana nemidzimu yedu. Ndo mudzimu wen'anga, mudzimu wen'anga uri munako chero kukumbirira kuvadzimu vedu. Mudzimu wen'anga kana iri n'anga chaiyo,
mudzimu iwoyo unokwanisa kuzviita. Saka zvine kodzero yekuti kana tazokakomba togara pasi toudza vana sekuru, toudza vana mbuya, toudza vedzinza rekwedu, tadzoka tafamba zvakanaka, tadzoka pane zvatigumbura hedu mukati mematare, asi imi munoona zvatasangana nazvo zvanga zvakamira zvakadai tichikada futi tichiudza vadzimu vekwedu. Ndo zvinoitwa panhau yekubvunzira. Ndo zvinoita kuti matare edu anga ari matare akanaka, matare akavhurika. Tisazongova vanhu kungochema misi nenguva kuti zvangu hazvisi kufamba. Ngatitevedzei matare edu sezvaanofanirwa kuve ari. Ndo ndichange ndichibata zvikamu zvakawanda munharaunda nezvinhu zvinobuda mumatare zvakasiyana-siyana. Tine nhaurwa dzinobuda mhepo, nhaurwa dzinobuda zvezvifambo, nhaurwa dzinobuda zvakangosiyana-siyana zvinongobuda ndikanzi nemudzimu nditaze ini nhaurwa dzinobuda mukati mematare. Ndo nhaurwa dzandichange ndichibata zvakanyanya muzvikamu zvinenge zvichitevera, nokuti takupinda munhaurwa dzematare. Ndini sekuru venyu, Sekuru Makono Umqambisi, the African teacher. Siyabonga kakhulu, tatenda. Tosangana muzvikamu zvinotevera.